Katerera Austin Wesa. Ndiwe takamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndiri kuda mari yangu yezvinhu zvandakakupa kuti unditengesere. Yanembo dzako chitupa nemari yedare. Ndakutaura izvozvo ndi Constance Nyambavhu achitaurira Katerera Austin Wesa. Katerera. Right, taura tizwe consent kuti mari nayo zvakafamba sei. I'm sorry, Dai. Austin Katerere. Ndakamupa makamfota matatu. Ndikamupa mapeki ematemba aive nemahandrezoni. Ndikamupa maketeni maiviri. Ndikamupa tudoro tuya tunonzi mapirisi mapeki matatu. Kubva ndati anditengeserewo. Ndiva ndati kana uchinge wapedza ini ndaizomupawo. Ndaizomubhadhara kutengesa kwake. Kubva sorry todzoka futi ndati makamfota mairi makamfota matatu matatu maketeni mairi curtains 2 ematema mandrograms mapeki ematema each peki yayo ne20. Maketeni maviri makamfota matatu mapeki makatoni mabia matatu each peki renge rine 30. Ndichiti kana atengesa iye apedza ndaizomupawo ndaizomubhadhira kutengesa kwaangaita. Kubva ndaenda nerimwe rezuva mushure mekunge paita nguva yakati uku ndekuna naFebruary gore rapera atengesa bva ndanomimirira bva ndatsvaka bva ndamushaya. Kubva ndambomira pamba pake nekuti ndanga ndane mamwe maonero handanga ndisingasanzwisise. Kubva ndasvika pamba pake ndakamira pamba pake kusvika kuma7 zuva iroro ndaive nemakamfota 14 ende ndakasunga zvidzumbu 2. Kubva azouya kuma7 kubva ndataura nyaya kubva ndamudhoni ndakamirira zvawakatengesa kubva ati hapana changoti chakwangu. Kubva ndati ho kubva ndatofonderwa zuva iroro manheru nemurume wangu achipopota. Kubva ndazobva ndakatadza kutakura makamfota angu andanga ndaenda nawo. Ipapo ndakanda pavamwe vakadzi vairi mairi saka ndendasane 12 pamakamfota 12 yayo. Kubva ndachiti ndakwasiya mangwana mundisirewo palori inouya kumacheke auye. Kubva ndabva ndaenda mangwana haana kuuya. Kubva ndagara ndichitarisira zverimwe zuva raaitevera haana kuuya. Kusvika makamfota ndakazotevera ndikatosvika ndakatonzi makamfota akatotengeserwa vanhu vakatopiwa mari. Vandamutsvaga yebva ndamushaya zvinzi vamwe vaitobhadhara makeshi vamwe vacho akava masweredzi. Kubva ndazomuwana yebva ndamubvunza iye akuti handichazivi ko ndizvo here zvatakanga tawirirana kuti utengese aya makamfota kwete. Ndikati ko handii ndakanga ndati umve here undisirewo palori. Kubva zvangu ndo zvakaitika. Kubva ndatevera vamwe vanhu vacho vainge vanzi ndo vainge vapa makamfota. Taitosvika toti ndakatomupa mari yake yese ndakatomupa mari yake yese. Pamwe pacho zvonzi ndakamupa hafu pamwe pacho zvonzi ndakamupa. Kusvika pamakamfota iyayo handina chendakawana. Ndikangoti ndakapiwa $20 nevanhu vairi kuti mumwe akandipa 10 mumwe akandipa 10. Saka ndichasipa makamfota angu 12 ndikati kwari kwakasara 11 ndozinokuti kwavakabhadhara. Pamaketeni ndakazoenda ndikanotaura neumwe ainoti mwana wake waakanga apa futi rimwe keteni. Vandamiti kana usina mari ndipa hangu keteni rangu rawakapiwa. Kubva ndipa keteni rangu varatora
kubva tagara kubva taendesa nyaya kunana mabharani wake kubva vatiwo tichakubatsira yambuya nokuti ndakanga ndamboitaura futi mumapurisa ivo vataurwa nawo zvazvanzi tivabatsira ambuya vaende paakaunti yake yekubasa nekushopu wapote wachipiwa kusvika chikwereti chavo chapera kubva ndaendeswa paakaunti yake yekubasa kubva pendakaenda ipapo ndakapiwa shuga 6 ma2 kgs kubva ndadzokerazve kubva ndazopiwa futi dzimwe 6 pamwe chete shuga dzako dzandakapiwa dzakaita shuga 16 ma2 kgs nemane 2 green bars dzanga dziri equivalent mari yacho ku2 kg yeshuga inaitengesa mushopimo nekuti kuti doro takanga tawirirana kuti ivaitwa vanhu vepapurasi havatori nemari vanotora vachinjana nechikafu saka vanga vakatipa tudoro tatakawirirana kuti tudoro tutatu upiwa 1 kg yeshuga saka patudoro itwotu tutatu aifanira kupiwa 1 2 kg yeshuga saka hakuna chakauya tiri ipapo akanga azoya atorazve tumwe tumapeki tuviri saka mapeki ese etudoro i5 zvekuti pashuga dzacho dzaifanira kuita ma2 kgs ari 50 saka ini ipapo ndakarikapa 17 tichiti ma2 kg 16 ne2 green bars takazviisa pa 17 zvendakapiwa nana mabharani kubva ndagara kubva ndazodzokerazve vana mabharani bovati pana pane mutemo wakaoma tichakwanise kukubatsira yama ichitorai mamwe mataro nekuti iye Austin wacho aiti ndikaenda ndichimutsvaga nhambo zhinji ndaimushayiwa kana kuti aigona kuti akandiona kubva nditi ambuya oraiti ndiri kuuya ndo andatomushayiwa zvaanenge andipromisa aisazadzisa nerimwe rezuva akandipimbisa paine mukadzi wake vakati kubasa kwavo kune fertilizer ndikati ndipei tinenge tingosubtractirana pani pachikwereti ichocho zvikanzi iri kuita mari kubva watotaura price yavo kubva ndati vatoti macheketa $50 kubva watoti wachanditorera 50 kg yefertilizer wagoya nayo haina kuuya adzimai wacho ndakasangana navo vachindibvunza kuti haina kuuya zvikanzi zvishuwa ndakazvishiva kuti baba wacho vakaita sei asi fertilizer vakatomutora kubva tonotengesera umwe munhu mwedzi wandapedzisira kuenda paari akanditi ambuya mirai ndiri kuuya pandakazotsvaga kuti Austin handina kumuona vanhu bva vakutondiseka ukati hamunotamba nahwesara mamukanga nderizvo maitira ake kubva ndadzoka hangu bva ndanoti ndiriwesta nguva yangu ndichiramba ndifamba ndichienda $2 kuenda $2 kudzoka ndichifambira pasina svika ndazotirega ndirise kumatare izvo zvirikutaura saka kuti tichiyeke ndawa masubtractions additions zvawandisa tingati imimi munotaura kuti chikwereti chenyu chaainacho chiri worth so much chiri worth mari chikwereti chemakamfota cheti ari 11,220 chikwereti chematemba ari kunyora kuti anyore mabharani matemba $40 matemba makamfotas 220 matemba $40 izvi ndezvakasaka tobva tati mabreeze akasarwa ne33 ma2 kg yeshuga which is mari mukaisa kana tikati $2 $66 chicho chemashuga idoro mabia mabreeze tobva tati maketeni $120 ndikuona kuti makamfota aya taaverera 11 kana ndisina kuti atengesa iye ake ekutengesa anga ari $60 saka makamfota all in all is 280 alright ndizvo zvese mapedza handiti pachine chimwere chamunoa tazive kuti mari yacho imari 2 or 6 10 12 which is
$406. So chikwere chauri kutaura kuti une chikwere changu $406. Zvichireva kuti pamaconforters 280 plus 40 yematemba plus 66 yebeer ne$20 yemaketens. Handiti hapasina chimwe chakasara. Then makosi enyu manje mari kumudaidza and so forth so that ndakabvisa 36 plus 10 40 plus transport yangu $6. 46 again. If we add that, yes, vaita 452. Right. Iyo kuchipindura tinzwe wesa katerere. Makosi mari. 46. Right. I'm sorry. Zvataura namai nyamapura handisipokana nazvo. Zvichva zvinhu izvo zvakaita. Asi pane mamwe macomforters vakazotora kuna anonzi scouter nevamwe vakazopiwa mari navamwe vari kuna Grio ndokunga kuti i3 kana kuti angona kupa ma3 kana kuti